Gafa. Murisei. Rizeko gafa. Aiwa gafa rinofara. Hanziko makada kuvhura ziso. Aiwa chekutanga ndechekuti ndavhurira kuti Ghetto Crown King vazvizive kuti tiri kuvashuwidzira mhanza chaiyo pazvinhu zvacho kuti vatibatsiridzewo isusu tiri kumashure nechikonzero chekuti Ghetto Crown King akatanhaira kudhara. Saka gafa kana muchitaudza kuti kudhanhaira mune munyatsoedza kuti chi? Kana ndichiti kudhanhaira ndiri kuedza kuti tinofamba tichidona totanga kukanyaira tichiteera vakadhanhaira vakaenda kure. Alright. Tinongoti I wish good life to Ghetto Crown Selassie. Kuma mafanzi enyu anokufarira. Aiwa mafanzi anondifarira kuti munoashuvira chi? Ndinoashuvirawo chakanaka ikoko. Ghetto Crown King nevamwe vavo zvese zvavari kuda ngazvibude pachena semukaka wewaiti. Semukaka wewaiti? Ehe. Mazana mukudhakwa here mazana? Mazwana handisi kubata zvinodhaka. Mazana mugara muri sober? Ndinogara ndiri sober. 100% sober? 100% sober. But hemba hamsi kuchinja kaya? Giya ramakarova here kuti mane madhezi akawanda makarova giya wani? Hamsi matone 2 weeks makarova giya wani? Handina kana sipo. Hauna kana sipo? Kana sipo yekuwacha ipapa. Because china yacho chamari yanyanya wautenge makanika manje. Apa wasi makanika? Ichokwadi ichocho. Hembe dzinochinjwa kagafa? Dzinochinjwa. So wacho kozito saka ushaya kana hembe yokutenga zipo? Mari yacho iri kubhururuka ndakaiwana ndinochomhanyisana kuti ndiwane chekudyawo chepadumbu. Alright. Kuti ndivewo safe sevana vevamwe. Saka zvakarema? Zvakachorema kuchodarika dombo chairo rinorema. Saka matoita sei manje kana zvakarema? Takunochemerawo kune vanhu vaMwari kuti vanzwewo kuchemawo kwedu isusu kwatisiri kugona kunyarara. Ndivo vanochotinyaradza. Saka muda kunyaradzo? Aiwa runyaradzo ndiro rwatiri kuda. Makamugara muri sober kudai so vanhu vanounzwa kwete kuti mune muda ngopinda makadhakwa chete. Aiwa hatichadaro. Ndakazosvika pakutsurwa nemwana mudiki zvikanzi Tinashe uri kunyanya kudhakwa, wakadhakwa. Kubva ipapo ndakapfira pasi mati angu ndakafushira negumbo ndakati kuonekwa nemwana kuti ndakadhakwa hazvibude. Zvinonyadzisa? Kuchonyadzisisira. Kunyadzisisira. Apa manobuda vachiti hanzi kudhakwa kunodadisa. Kunodadise? Hakudadise. Wakaona wakuoniwa nemwana mudiki asati akubata zvinodhaka. Zvinochonyangadza. Kana makuona muchidaro manje munenge makuenda right direction chaiyo. Ndirimeiko zvino ndakagara kumagifa apa ndichiona mumwe anonzi Academic akarara. Ndakanosvika hangu ndakanogara ipo pai. Ndakasumuka ndakaona pasina munhu. Vamaigifi vanotengesa doro rinodhaka. Ndakatotaura navo vakachonditi waswera seiko Tinashe. Ndandaswera hangu mama. Alright. Saka mazuva kumagaba kwako kwamira seiko uri kuenda? Ani mazuva wasi kuoneka uri kuswera kumagaba ke? Ndiri kuswera kumagaba uku. Chinhu chiri kuitika ka November uyu anenge ane zvawo. Hapana kana munhu ari kuti ari kuwana kana chinhu chinonzi mari yokuti azvihelpe. Munhu wese ari November ndiyo mamhepo? Aiwa mamhepo ndiwo akanyanya. Vari kutisairira vemadzinza.
yomadzinza ari kukuzairira here mudani? Tinochodaroka nokuti hatizive kuti zviri kubva nekupi, zviri kubuda nekupi. Mukuramba muchingodzokera kumashure? Aiwa, kumashure ka tiri kuramba tichinodzokera, asi isusu takapikira kuti tinoda kuenda from afar. Ndoenda far? From afar, far. Yeah, kafarine naro iro. Aiwa, Mwari wangu ndiwo chete vachandipa nzira, nokuti inini handizi mutadzi, handizi mudariki, handibate chinhu chemunhu. Ndinochokumbira kana ndapiwa. Munokumbira mube? Handibe, handisati ndambosungwa nemapurisa. Hauna kana criminal record? Handina kana criminal record. Mulife mako? Mulife mangu. Mucharge office handimuzive. Asi ndakafamba. Akuzive? Handikuzive kustocks. Chiro mujeri haumuzive? Handimuzive mujeri. Ende haumbobva wamuziva? Handimbofa ndakamuziva nechikonzero chekuti handibate chisiri changu. Kubva mucharge office handiite izvozvo, ndakazvirambidzwa namai vangu vachiri vapenyu, vakati mwanangu shanda zvako.